Mwana ane 2 months orwira upenyu hwake ari muchipatara mushure mekurohwa nababa vake vaine fungidziro yekuti mwana uyu haasi wavo. Kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with a sad news update yakaitika iyo kunzvimbo yeChipinge nemusi wa5 August 2025 mushure mekunge mwana ane 2 months dzekuberekwa arohwa nababa vake nefan belt nekuda kwekuti vaiva nefungidziro yekuti mwana haasi wavo. According to eyewitness, zvinonzi murume uyu akadzoka kubva kubhawa akatageta mwana, akasvika mwana akarara apo mai vake vaiwacha vari panze, iyo ndokumhanyira mumba umo aiziva kuti mune mwana. Neighbor wemurume uyu achitaura anoti, he grabbed the baby by the leg, looked him inside and whipped him repeatedly with a fan belt. When the mother tried to stop him, he turned on him too. Pakuitika kwemhirizhonga iyi, murume uyu akatanga kuudza mukadzi wake kuti anoda kumubaya nebanga. Mukadzi wake ndokutiza kwaakaita pamba akanoenda kumaneighbors kunotsvaga iye rubatsiro. Mwana uyu akakuvara zvakaipisisa ndokutorwa ndokuendeswa kuSt Peter's Hospital uko ari kurapwa mushure mekukuvara nekurohwa aine zvivanga. Mapurisa akasunga murume uyu ndokumuvharira muchitokisi akamirira kunotongwa. So ladies and gentlemen, I want you to come through in the comment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro pevanhu vakadai kuti munhu anotonwa doro kubhawa oinga mwana ane 2 months achimurova nefan belt. Uriwe mutongi gava, unoitonga usei? Unompawo mutongo wakadii murume uyu? Ndakakurerura nyika yese ichinzwa. Ndini ndakaisira Emerson Mnangagwa poison mu ice cream. Right, nyika yeZimbabwe. Ndakakurerura nyika yese ichinzwa. Ndini ndakaisira Emerson Mnangagwa poison mu ice cream.